Vachiwenga ndivo vanga vari general, vanhu vakavhota vakapfurwa mutaura 18 apa. Ndio kufamba vachitaura kuti murambwe tichakuchengetedzai, ndio kufamba vachitaura tisi takachibvuta chinhu ichi. Nhasi uno ndo vari kunzi futi vakuda kunzi vanzi vatonge nyika vachiwenga, ndio vari kugadzirwa ground navageza. Hapana chavakaita chinobatika kunze kwekuti vakauya kuzopesueda nekunyengetedza vamwe vavo vari kuZANU PF kuti vavatevere, nekusimbisa maovheti kuti atsigire vachiwenga nenyika. Haisiro nyaya yatina, nyaya yatina ndeye mareforms. Vageza vakataura mashoko akanaka chaizvo ekuti vanorwisana neZANU PF. Nyika yese yagara haisi kutomboda ZANU, nyika yese haisi kuda vaMnangagwa nevanhu vake nevatsotsi ake. But dambudziko riri kunetsa varume ava vararama kwemakore akawandisa, vanoti kana vachinge vanetsana mubato mavo ndipo pavanosvika kuti vataurire nyika kuti toda kugadzirisa nyika. Asi kana vachiwirirana havana pfungwa iyoyo. Kana varwisana muZANU PF, vapesana vanetsana muZANU PF, ndipo pavanotaka kuuya kuvanhu vakutsvaga kusvosva pfungwa dzevanhu. Vageza vakauya zvakanaka, but pakutanga vaitaura zvinhu zvakanaka zvinobatanidza nyika. Mai manje pavadzoka nezuro pavapiapa havana chinhu chavakataura chinobatika chine musoro kunze kwokuti vakanga vachidiridzira muchero weZANU PF, vakanga vachisapota nekutsvaga ground rekugadzirira vachiwenga instead yekugadzirisa nyika. Nyika yakatouraiwa nana Chiwenga nana Geza vachidaidza Mnangagwa. Geza one of the men akaisa 4 million yekusapota program kuti ifambe yekubvisa Robert Mugabe. Vachiwenga ndivo vanga vari general, vanhu vakavhota vakapfurwa mutaura 18 apa. Ndio kufamba vachitaura kuti murambwe tichakuchengetedzai, ndio kufamba vachitaura tisi takachibvuta chinhu ichi. Nhasi uno ndo vari kunzi futi vakuda kunzi vanzi vatonge nyika vachiwenga, ndio vari kugadzirwa ground navageza. Hapana chavakaita chinobatika kunze kwekuti vakauya kuzopesueda nekunyengetedza vamwe vavo vari kuZANU PF kuti vavatevere, nekusimbisa maovheti kuti atsigire vachiwenga nenyika. Haisiro nyaya yatina, nyaya yatina ndeye mareforms, nyaya yatina ndeye new election, nyaya yatina ndeye new leader, nyaya yatina ndeye new government. Noti zvavari kutaura zvese zvokuti tinoda kuti tibatsirane kudzosera ZANU PF pachigaro, tichingobisa vamwe vanhu vari muZANU PF. Takazvizama 2017 2018 hapana chakabuda. Saka vageza nyaya vakauya nayo kana vachiuya kuzomobiliza ruzhinji rwenyika kuti tibatsirane kuataka Mnangagwa kuti tigoisa imwe ZANU yacho tigodzosera vari muZANU. Hatina kupinda kutsigira kuti tobatsira hondo yavo yekurwa kwavo yesu yokurowana kwavo muZANU PF. Ngavataure zvinhu zvinobatanidza vanhu, hazvide kuti vanhu vese vakaenda kuhondo kana kuti hazvide kuti vakaenda kuhondo chete ndo vakarwa hondo. Vabereki vazhinji vakapera kuenda kuhondo, vamwe vakafira kuhondo havana kudzoka. Nyika haina kurwiwa naGeza chete, ende vanaGeza havana kubata futi vachienda paground, vakanga vari mumaofisi kuMozambique uko. Vese vari muZANU PF mashefu aisa vanga vari muofisi vari kuMozambique uko. Vakarwa hondo chaivo chaivo ndo vasiri kuvhoisa, vasiri kutaura. Saka vageza ngavauye neshoko chaivo rinobatika. Kwete zvavakauya vachitaura zvinhu zvekusapotana pachavo nekutsigirana pachavo zvokuda kumutsidza ZANU nyowani izvi. Taneta nazvo izvi. Ndokutendai mazvita baba vachinogure, maita basa.